Chiviti show. Mukai munzwa chiviti chadicho. Vanokwata vakuru vekutiza kana zvichinge zvatanga zvibororo. Ndadzoka right. Zvinhu zvazvina kumira zvakanaka. I hope maswera zvakanaka kwamuri ikoko muri yeZimbabwe, ende zvinhu zvakakosha kuti tingopfura tichingonyatsoonесana nekuzivisana kuti chanyatsoitika chinyatsori chii ende zvizvi zviri kuitika. Now ndandiona vanhu vakawanda, they were busy celebrating. It was business as usual. Hakuna chinobuda, ende ndiri kutoona mamwe maZimbabweans vachifara kuti zvese zvanga zvichirongwa hazvina kana kumbobudirira kana kuita sei. Listen, unless kana une chinhu uri kubenefita tinozongozviona kungoti wamene uri ngochibenefita, but kana usina chauri kubenefita chibva waziva kuti uri kutoluza zvese. Ndo situation iri panapa. So President Mnangagwa was supposed to go ku Bulawayo kunoita pane zvinhu zvavanga kufanira kunge vachifambira ikoko kuzeta ATF grounds uko. Saka zvinhu zvacho hazvida kuzofa pamanjika, ende mareasons anozikanwa kuti ndechi because of these things. Vane intelligence report anenge azongo receive kwanguva dzakapera pa last minute kunzi mukuru korotenda ikoko kwacho ndokudaona unotodziya musoro than zvoruda kutotry kuita izvozvo. Reason inonyatsobuda kuti ndechi, but I believe kuti it was because of this whole thing. The situation ingangori tense so zvanga zvisiri hazvo zvezve zvekuti street yakazara vanhu vakadidi kana kuti vanhu varamba vaita stay away vagara kudzimba vaita sei. No because gona matangira ita day vanhu vanga vachimbotanga vachitarisa kuti what will happen next, zvinopera sei, zvinoningirikina sei ipapapo. Ndo mamirira anga akaita zvinhu zvacho vanhu vanga vari kakudhauta kuti zvinonopera mushere, what will happen, ko zvikadai so chii chinonoitika ikokoko. I mean, if you understand zvinhu zvandiri kutry kuedza kukuonesa panapa. But after everything wabva wangotumira vice president Chiwenga, ndo wabva wangoenda ikoko kanzi iwe ndo wakaita kakushinga mukomana, enda ikoko kunosangana nevanhu. And it's something chekuti maZimbabweans havasi kufara nekudaro, but zvacho vanhu vanenge kungori magraft kumabasa ko dzonedza kudzipindira nyaya dzacho. But chandazonotisa ndechekuti zvoni people are saying kuti fear has consumed ED. Zvikanzi how can you govern when you are too afraid to even travel? Cancelling Bulawayo mine entra, this is just the beginning, you will never complete his term. Ndoma zvimwe zvekutaurwa nemumwe munhu ari kuonesa achiti because Zimbabwe belongs to the people, we keep fighting until ED fails completely. Ndo nyaya yanga iripo ari kutocelebrate kuti it was a success, thank you Zimbabweans. So something, tichino kuti kana uchingotadziswa kuita zvinhu zvongoda uitewo pane something chichatiitika. Even ukaonewo uri purisa wobva wanzi ungoti suppose kuswera kuti roadblock wanzi baba roadblock kuda roadblock ani pfekai zvimanikiri mutore mboma nhasi mukushandira uko makatarisa kuona kuti panani paAfrica unit square pepe gara nemboma ipapo baba unoswera usina kana dollar unopinza muhomwe. I tell you kana utonototi it was not business as usual, because zvinhu zvako zvatoenda musango wajaira kuswera uri patrafiki vachinji kwakadzi tora mboma uswera wabata mboma, ndo masituations ari ipapapo. But anyway, zvato yadeuka ndokwa zvinenge zvatongoenda ipapapo. Hatizozive kuti kune vanga vakaplana chinhu, what exactly were they trying to achieve. Normally kazhinji I don't endorse zvinhu zvakaita seizvizvi. Why? Because I'm afraid kuti handiti mukona kuti vakapedza kuita chinhu chavo chekebhukebhu vanogona kutodedzera demo itori ivo votoidedzera ka maZimbabwe nzima maidairira iripo to sanitize zvinhu zvakaitika izvi. Chinhu chinongosanitize kuti vanhu vakada kuratidzira wani vakazogara vari kudzimba wani zvikazodidi oro kutraya kutowedzera kugadzira fear kuti that man is untouchable, haabatike baba anogara ari so zviri pa2. It's not something chekuti unogona munhu akaita ngenini ndinongangojambira pazviri, plus tazvijaira manje uziva kuti kubva madays ageza. We've been talking about all these things. Kuapa mudhara boy rapo kuapa zvakasiyana zvinhu zvinenge zvingoripo zvichiningira zvichiitika. But anyway, yatoperera ipapo hatina zvatinganingirikina, we will be talking about it tichingodaro. But ndikutambira nyaya inosiririsa inova nyaya yaita kuti ndiuye panapa nekuti idzi dzaitika zvatodeuka idzi
6 people are feared dead at Jumbo mine in Mazowe after the mine collapsed. So far, only 2 people have been pulled out. So kune vane hama dzavo dzinoita zvechikorokoza kana kuti vanoita zvekuchera ikoko kana kuti vanoshanda ameno Jumbo mine ndimunotoziva kuti muJumbo mine munoshandwa zvinhu zvakaita sei, munoshanda sei muJumbo mine. I have never been in Jumbo mine kuti ndinyatsoona kuti vari kunyatsopinda neipi, but I know the place zvekudaro. Handizoziva hangu mashandira acho kuti vari kushanda vari pachikorokoza ma-1-1 here kana kuti vari kushanda under a company, but kuri kunzi mine iri ikoko yakolapsa ikauraya vanhu vanokwana ivo kuita 6. Pa6 ipapo 2 kana kuti 2 ndo vabuditswa, ndo mamirira akaita situation yacho. Zvinova izvo zvinongosiririsa. So check out your relatives, munzwa kuti zvakamira sei kuJumbo ikoko. Haikona kuzongoramba kama kungoti mwana wangu akaenda kuJumbo mine ari kuchera, musingafoni kana kuti you are a family and you be like baba vakaenda kwakati vari kushanda vari kuchera. Come on, asi zvinhu zvinozoningirira zvakanaka, but already ndakuziva type yevanhu vacho variko kumazita ndanga ndamati enzwei.